Maswera semiresi babutoka chira mchirongwa chenyu chama-secret nama-confessions zitandoitwa iye Glory, and welcome back to this episode. Tadzoka nenyaya dzenyu tisati tapinda munyaya dzanhasi dzakanyorwa. Pane nyaya yakaitika paweekend apa Friday ndakareceive phone call kubva one of our subscribers. The first time ndakambosangana kuMother's Day ipo pano pachannel vakabva vatoda kuuya kuMother's Day. She was pregnant with a baby. That was 2026, yes. That was 2025 sometime in May. Mwana ndokubva azvarwa. Mwana azvarwa kudaro takafara, vakatotumira message vakati mwana azvarwa, tikati nemakorokoto. Ne Friday ndichitogadzira kuya kunoko ndopandakafonerwa vakatumira message mugroup reMother's Day vakati mwana wangu ashaika. Mwana aita sei? Mwana wedu here yeyu? Mwana wedu wekuMother's Day uya ashaika. Mwana anga ari between 8 to 9 months, kakachiri baby, kakasina mazino. Chii chaitika? Zvikanzi angoshaika achidya porridge. Porridge anga achidyiwa porridge. Saka Saturday takazobatana nasisi Franda vekunyaradzo ndobva taenda kunovaona. Tasvika paya ndobva tarondedzerwa kunzi aiwa mama vakanga vari mumba vachibikawo sadza, then pane mudzimai handimunase kugarisana kwatoita semaZimbabwe, like this is a standalone house. Saka pana mama vanogara kuseri but havasi avo vekuZimbabwe, ndevekuZambia. Ndo vainge vachidyisa mwana porridge, hanzi ndo vanosara nemwana mama pavanenge vachimboenda kubasa. Saka kwaye ndivo vakanga vachidyisa mwana porridge pazvakaitika. Aiwa takabva tagaravo. She was not okay zvachose, but takangoenda kunopa support. Tagara 2 kana 3 kana 4 hours. Tagara about 4 hours tiriko tichiona kuti vari right zviri kufamba sei, maplans and chichita. Takangogara taenda kunosapota. Ndo pakazouya mudzimai wachiona ainge ane mwana. Vakauyawo vakasvika patiri vasingamboratidzavo kuchema kana kushushikana. Aiwa vakasoravo makeup yavo handisi kuti zvakashata nekuti ndakadozorowo yangu. Asi semunhu anenge awigwa nedambudziko ende mwana anga afira mumaoko avo. Anyway, ndobva tangoti we never said anything to her. Vakangosvika vakadudunura mama vafirwa musoro, ndobva vadudunura. Takazooneka tikati sita kuenda, ndopatakaenda tikanomira muroad takuonekana namama. Saka pakuonekana paya mudzimai uyu akabva abuda achienda hake kwaari kuenda, ndobva tatoti iye ari sei because ndiye akafirwa nemwana. At this point tatangoaccepta kuti zvinhu zvinoitika, mwana anoshaya. Zvikabva zvanzi ndobva daniwa, zvikanzi uya ndobva ndamuti uri sei, how are you? Ndokubva ati handiri right. Zvezvingopindura kuti ndiri right. Face yake kutaura chokwadi handizivi, hangu vanomuziva. Face yake yaisaratidza kushushikana zviya kana remorse kana anything. Akaita sekuti maybe tiri kutomudzivisa because akabva angoti takangombundira tikati sorry. Nguva yese tasingambombundira. After that ndobva tati how are you? Ndobva tindiri right. Ndobva toti my sister regai ndiende kwandiri kuenda. Ndobva toenda kwaenda kudai nawo magorosa kana taenda kupi. Ndobva tasara ino ndobva tadzoka kumba. Monday nezuro ndopakanzi maresults ari kubuda postmortem. Maresults akabuda. Maresults abuda zvikaratidza kuti mwana akakachidziwa neporridge. Right. Mwana paakakachidziwa neporridge. So there's a lot that happened on this day that I did not say, and that she's not saying also. Alright. So what happened is ini ndakabvunza mama kuti chii chakanyatsoitika, what exactly happened. Zvikanzi mwana vaimudyisa porridge asi ndakasvitswa mwana atoti rabada, musoro wake usina support at all. Alright. Saka chii chakaitika? Zvikanzi iye mama havasi kuziva zvaitika because vanga vari mumba, handiti kuno uya iye anogara kuseri. Saka iye zvaakaita akabuda zvakanaka ndokubva akiya dhoo remba make, ndokubva auya nemwana akasvitsa mama mwana atoti rabada. Saka what happened between mwana paakadyiswa porridge kuchoka mwana paakatosvitswa kuna mama anga atoita tsvina. You understand me? Ende vanoziva kufa kwemwana kana kuti kufa kwemunhu haufika zviri peaceful. So obvious mwana akachidziwa hatizivi kuti iye mukadzi uyu akaitei. Nothing is being said kubva pakukachidziwa nemwana kusvika pakufa kwemwana kusvika pakuita tsvina kwemwana. Munhu arizi haana kuscreama, haana kudii, handitika. Then ndokubva asikia dhoo ndokuzouya nemwana akasvitsa mama, mwana atodii, mwana atoshaika. After that mama pavakangoona kuti juwi
ndozvaitika izvi. Mwana wangu ari kuti rabadi ari kuti akatobuda asina kana kupfeka bhutsu, akavhunduka achimhanya kurodhi kunotsvaka transport because akatoona kuti kufondera ambulance kunganetsa. Iye haasi kuziva kuti mwana at this time mwana atodi, mwana atoshaya. But as a mom, what do? You run. Ndobva amhanya akanozama kumisa mota yekuti anga ndobva yaramba kumira. Yechi2 ndomwe murungu akazorivhesa akauya akavapa lift vakaenda kuchipatara. So do you see response yamama kuti wapiwa mwana ari non-responsive, what do you do? Wotojamba womanya woenda kuchipatara wotsvagira help. But our problem now comes pakuti munhu adlisa mwana achoka, mwana aita zvaaita zvese izvi, munhu akangonyarara, mwana aita tsvina yekupedzisira, mwana zii, munhu ozowana simba rekusumuka mbijana slowly, wotora mwana wokiya do wozoendesa mwana. Hamusi kuona here kuti response time ine zvakawanda. Next thing, nezuro wachona pandakatumira message yekuti results postmortem abuda, pakabva kanzi munhu wenyu atiza. Akamuka asipo she ran away. Akati andamhanya kwaita emergency ndadzokera kumusha kwangu kuZambia. Ticket racho raakatumira rendege rakaeditiwa because rakadonzi Mr. apa munhu wemukadzi. Ndobva raiswa madetails emukadzi. Svika aiwa maporisa ari kuuya kuti uzopa statement, svika ndakapa mastatement 2-1 ndichapa imi pafoni. But iwe unoziva kuti nani ngambokufadzi mwana wako. Saka alright, isusu patakanosvika kunoku patakaudzwa nyaya, personally, I did not blame her. I did not blame childminder. Why? Because my accident anoitika. But my problem is the response time. Mwana akachidziwa, mwana achoka, mwana asvika pakugomera last tsvina. Hazviitiki peacefully. Vanhu vanoshanda kuma hospice nekuzvipatara munoziva kuti hazviitiki peacefully zvinhu izvi. Mwana ari kugwina, mwana ari kuratidza sign ekuti he is not okay. Munhu zii ari mukuseri, mwana azoti zii, ndopaunowana simba rekusumuka. Wokiya do, woendesa mwana kuna mai vake. After that munhu otiza. Izvezvi akatiza handizi kuti akazodzoka, ndichavabvunza kuti adzoka here. But anyway, regai tivabvunze. Ndo zviri kuitika muupenyu. You know, sometimes you don't even have the strength kuti you don't even have the strength yekuti mangwana makuseni Monday I could come and record. Like unorishayiwa simba right now, I think she's offline. But vanga vari kuti mwana nhasi, I think vakapiwa body nesoro vachiti mwana kuda vachamuchengeta nhasi, handisi kuziva, but my investigation anga achiri kuitiwa. She's not answering. I got to some phone call. Saka, like this life, I don't want to lie. A lot is happening. Like, it's good to be through. Okay, I'll update. Zoka mangwana nchuka update. But ndiro zvakawira mama. Saka I was thinking kuti isusu as a community from this platform who could go to no chema now, but vati aiwa mwana mdiki hanza aunganirwi. Saka the only thing that you can do is kungosiya one matambudziko baba kauti ndokusirewo namba mungu vati one matambudziko zvinotodi. Rikaitipinde munyade kutanga makadii vatete, ini ndiri kuzhamba usiku nesikati, ndiri kushungurudzika hama dzangu, asi zvese izvi zvakangotanga pandakasangana nemuEgyptian paFacebook. Makadii vatete Glory, zita rangu rinonzi Tariro. Ndakazvarira nokukura muguta reHarare muno muZimbabwe, mumhuri yaive nerudo chose. Mukukura kwangu handina kumbova nemufungo kana kuziva kuti zvinhu zvichazoita manyamamire nerongo sezvazvava muzuva ranhasi. Vabereki vangu vaishanda nesimba, chiri chishuwo chavo chekuti tive neupenyu huri right. Taiva tisiri varombo uyezve taive tisiri vapfumi. Uye hatina musi watakambonorara nenzara. Chikoro ndakadzidza chiri nani, ndaitoenda ndakapfekawo complete uniform, uye ndaive netarisiro yekuti ndichazovawo neramangwana rakajeka. Amai vangu vaigara ndikurudzira kuti fundo ndiyo nhaka yeupenyu, asi katete upenyu always have a way of changing without warning. Pandakanga ndane 22, ndakanyura murudo nemurume uyu akaita kuti ndinzwe kuda kuva nechiimbo chokuvaka musha naye. Akandivimbisa muchato uye maitiro ake aita sokuti couldn't wait kupinda mumambure neni. Ndakamuvimba. A few months later ndakaona kuti ndakanga ndave nepamberi. Pandakangoudza baby kuti ndakanga ndatsika mwedzi. Munongonzwa imi chaikuda kana chokusema. Munhu akangondipandukira zvinova zvakandikandisa mapfumo pasi. Akatanga kuti ukamufonera aisadaira. Eventually akabva atongonyangarika completely. Pandakasununguka mwana sikana vatete, ndakava nomufaro muzhinji, asi ndiwo akava mavambo ekutambudzika kwangu. Vabereki vangu vaifarira mwanasikana wangu zvikuru, asiwo vakanga vaine
kubatikana nezvandainge ndaita. Ko vaigotadza kutsamwa sei vatete ivo vakanga vaita makore vachiedza kundidzidzisa vaine kuvimba kuti ndichava neramangwana rakajeka. Baba namai havana kumbobvera vandinyenyeredza, vakatondiudza kuti zvandava nemwana ndaitofanira kusunga dzisimbe ndizvionere. Ndakazama kutsvaka basa asi mutete salary yacho yaingova hand to mouth. Ndakashanda hangu nekuda kwokuti mwana wangu aidependa pandiri. Mwedzi woga woga ndainetsekana kubhadhara rent, kutenga chikafu kwaiwo mapamba zvawo. Ndakasvika panguva yekuti kazhinji ndairara nenzara asi ndaimeka sure kuti mwana wangu adya. Ndaiti manheru nguva dzekurara ndararisa mwana, ndaichema chinyarara tete richizvibvunza kuti ndichasvika kupi. Ndakademba veduwe kuti ko ndakaitei, asi dai ndakaziva itungamiri. Mwedzi yakapindana kuita makore. Umwe musi ndakatobvawo kubasa ndakagara zvangu ndiri paFacebook. Pandaivaridza nguva hangu ndiripo kazhinji ndaiwanzofarira kuona malive uye aindivaraidza zvekutombokangamwa nhamo dzangu. Then ndakaona friend request. Paprofile pemunhu uyu paiva neuno murume weganda chena aiva nemaziso eblue nebvudzi rebrown. Aya vanonzi mabrunette hamuchiona ndo vanonzi varume avakwete vakanyorwa pamatoilet. Profile yake airatidza kuti ainzi Adam uye aibva kuEgypt. Pokutanga ndakamboignore. Ndaive nokutya asi Adam akanditumira message zere nehunyoro. Hello, I came across your profile and I just wanted to say you have a beautiful smile. Ndakanyemwerera tete ndikamutenda asi handina kumbomutora serious. Mufesi akaramba ongotexta mazuva ose. Unlike other men haana kumbomhanya kana kundibvunza uye kutaura zvinhu zvisina maturo sokuti nditumirewo mapicture ako usina kupfeka. Instead aigaro ndibvunza kuti ndaida kuzovei mune ramangwana. Aigaro ndibvunza kuti mwana wako ari sei. For the first time in years I felt seen. After some weeks takatanga kuita mavideo call. Airadza kuti aiva munhu aive ane respect. Akandiudza kuti aive nemabusiness ake kati kuti kuEgypt uye munhu aigaro travela kune dzimwe nyika for work. Akandiudza kuti ndaideserve a better life ini nemwana wangu. Mashoko aya akandiporesa maronda aiva mumwoyo mangu kwemakore kubva zvandamitesiwa. Akatanga kunditumira mari tete asi chandisina kuziva ndechekuti it was a trap. Pekutanga ndaimboramba asi he would insist. Mari yakachinja zvose tete. Ndanga ndava kukwanisa kuzviritira kwandindaenda zvibatiro mbinga yangu yeganda jena. Saka stress kwaiva kudhara. Adam akaramba ungonditumira mari nemagifts. Aifona zuva nezuva. Rega ndingoti he became part of our life. Umwe musi during video call akafona akandiudza mashoko akachinja upenyu wangu. Akati iye aingasachadi kuti tigare kure nekure anymore. Akati ndaifanira kuuya kuEgypt. Mufesi akandivimbisa kuti aizogadzirisa passport, visa, flight ticket uye zvese zvaidiwa. Akandivimbisawo futi kuti kana chinge ndasvika taizochata totanga upenyu hutsva. Ndichinzwa izvi tete I was shocked. Ndakanzwa sokuti minamato yangu yose yazopindurwa naNyadenga. Ndakaudza vabereki vangu nhau iyi chavakangondiudza ndechokuti ndaifanira kuva careful and I decided to take a big risk. Ndakaoneka mwana wangu ndikamuvimbisa kuti ndaidzoka nenguva isipi. Tete zvakaoma kusina mai akuendwe. Ndichadzoka nepart 2. Ndichingoti pfacha paCairo International Airport, Adam was already waiting for me. Pakanditi ba akanyemwerera. He hugged me tight kwakundizezera munzeve mangu. Welcome home. Nechemwoyo mangu ndakabva ndati hamuchiona ndiye anonzi murume, a true gentleman. As we drove through the city takananga kumba kwake, ndaiyevedzwa zvangu nenzvimbo uye zvivakwa zvose zvairatidza kuti zvakaringana. Nechemwoyo ndaimba kambo kaya kekuti ndakainamatira nyaya iyoyo. Ko ndaizivei kuti behind Adam's smile was a monster I'd never truly known. Twin ya Satan chai. Patakasvika pamba pake I noticed kuti paive mudhuru wainge une magetsi pamusoro wakatenderedza musha wose. Koiro gate tete munozorora imi. Musha wose wairatidza kuti wakatenderedzwa nemakamera kuita tight security chayo. It's for safety, he explained. Paukaona kuti I was getting uncomfortable. Silly me, I believed him. The following morning akati ndimpe passport yangu. Akati aizoichengeta pakanaka uye ndaisafanira kungofamba nayo. Handina kana kupokana naye. I just handed it over. Ndokakava kekupedzisira kubata passport yangu. A few days later, zvese zvakatanga kuchinja. The gentle caring man I had fallen in love with disappeared. It became cold, controlling and unpredictable. Aindiudzira nguva dzokumuka, when to eat, where to sit,
when I was allowed to speak, ndikada kuti ndibvunzo mubvunzo aivira nehasha. Ndakatanga kumutya uye kumuzeza. Akatanga kundirambidza kubuda pamba. Phone yangu akatora. I could no longer contact my parents, not even my daughter. Every day, I felt exactly the same. I became his slave, cleaning his house from morning till late night. Tete Glory, ndairo akunge nyoka yapinda mumba. This man insulted me, telling me I was worthless, how black and ugly my skin was, and nobody would ever come looking for me. The abuse became extremely worse. Sometimes aindisheveza ogara pambedha onditi ndibvise hembe dzangu pamberi pake. Ainimanikidza kuti ndimutambire ndisina kupfeka. Ndapedza ondipa bhodhoro rine wine oti ndiriise musikarudzi yangu rese. Tene ndakatanga ndicharwadziwa ndichibleeda kusvika ndajaira. Dzimwe nguva ainimanikidza kuita bonde nekumanyuwa. Aiti kana akazvifunga aitira tsvina yake mukabhawo onditi ndidye. Akatarisa. He would make me lick his anus nenhengo yake. Tete ndakashungurudzika munongonzwa imi. Handizivi kuti ndakaita siki kangani. Achingondipa mapirits kusvika ndapora. Every day I lived in fear. For so many nights I cried in silence. I was living like a dog. I missed my daughter so much that I began talking to her in my imagination. I would picture her smiling, calling me mama, and telling me everything will be fine. Those imaginary conversations became the only thing that kept me going. Ndakatanga kupera mviri zvishoma nezvishoma. Sikarudzi yangu yakasvika pakudhamba uye kubuda mweya wainowa kuti kutu. I refused to let that house become the place where my story ended. One way or the other, ndaifanira kuita plan yekuti nditize. One morning when Adam was distracted, I noticed kuti rimwe door rakanga risina kuvharwa zvakanaka. For the first time, I saw something I hadn't seen in months. Hope. I knew I had one chance. Ndaifanira kutiza, no matter what. Otherwise, ndaizofira pambapa. With tears in my eyes and my heart pounding louder than before, I quietly stepped towards the door. Ndakaita munamato nechemwoyo. Then I ran tete. Ndakamanya sendinopenga kuti ndaizoenda kupi. Andaiziva, asi ndaida kutiza maoko emhondi iyi. Zvisinei ndiri pakati pomumhanya kudaro. Ndipo pandakasangana nomumwe mudzimai aibva kuKenya uye aiti anoshandira maChina. Ainge achitora sawo ake marara panze. Ndiye akava mwari wangu. Akatora foni yake kwakufonera mapurisa. Pasina nguva mapurisa akabva asvika. Ndakavatsanangura nyaya yangu. Ndikavaudza kuti ndaida kudzokera kumba. Havana kumbotora nguva vakandiendesa kuembassy. Ndokwandakazowana rubatsiro ndokudzoka kumusha. Ndichisvika pamba, vabereki vangu vakatombondishaya kuti ndini here. Vakava nokushungurudzika kwakanyanya vachiona state yandaiva. Asi ndinotenda Mwari kuti nhasi ndiri pano sharing my story with you. It's a lot, tete. Ndakadzidza kuti vakuru pavaiti rooranai vematongo vaiedza kuavoida nyatwa ndakapindana nayo iyi. Thank you for taking your precious time to read my story. I'm a huge fan of your channel. I'm learning a lot. I love you so much. Oh. Tazvinzwira toga kuti hanzi kusina mai hakuendi. Vasikana ngatidzidzei kuti patinoenda pamaFacebook tichidana nevakomana vatisingazivi. Iko kune muEgyptian anonzi Adam kupi. Izita rekukwai inonzi pseudonym rekunyengesa. Hakuna muEgyptian anonzi Adam. Zvinhu zvacho ngatidzidzei kusava vanhu who easily believe zvinhu zvinoitika because this world is so wicked. Handitika regai tipinde munyanya ndakaitumirwa nechirungu but regai tingozama kuiverenga tuone kuti inofamba semakadi isisi. I know you got busy, saka let me try to type my story. Ndainge ndapromisa kuvafonera. Though I'm not a good writer, I don't know pekutangira since nyaya yangu yakareba. I would like to thank you for your platform as we get to express ourselves and also share our inner secrets. I'm a living testimony kuti Mwari has kept me alive till today. Takakura chitambura. I was left in the hands of a good family when my parents separated and my mom relocated to SA. Sekuru vakachinja kuita chikara. He and his son would abuse me. Maneru patinosara chuna TV. Pure Ambuya never even knew until to date that all this was happening. I became a shadow of myself. And when I came to South Africa, I was on a mission of distraction from pain. I promised myself that I would never be broke or poor. I worked since I was 13 till today. I eat my sweat. I've learned not to depend or beg. It was more and I wanted more. I ruled. And those were the best days of my life. I had a baby at 27.
People thought I was barren. I didn't want to be like my sister. She had kids when she was 16, so I wanted to break the cycle. Story for another day. When I met him, I knew he was the one. I was 28, and he was my first clean relationship, pure and honest. I loved him and he loved me. Things went slow. Dai maimuona aita kunge munhu kwaye kunge pastor. He told me he wanted me kubva kare since we met by Facebook. We never separated from that day. I thought Mwari had blessed me tete, not knowing kuti Satan had traps in my life, just waiting for me to miss my steps. My husband used to give his sisters money, so when I moved in with him 5 months after we met, he had nothing, so I helped him buy stuff, kungo arrange all the place. So after that, I started asisina mari. Saka pakaitika tension. Then they made him quit his job in promise of giving me a better job at their company. I was against it, but took the offer. That was the beginning of our problems. Akariga basa raibadira over 15,000. Achinopiwa basa re 2.5. Apa taingetane mwana. I realized they were in control. Imagine moving out from a 4-ways apartment to staying in Joburg. We could barely feed the baby. I became the breadwinner. I was getting to know the family I had entered. They would come visit us and discuss his exes in my presence. My husband would respond, okay, but he could see kuti I wasn't comfortable. When I started defending myself, they distanced themselves. I was no longer invited to family functions from that day. I wasn't angry. The way they would treat me at those events, and my husband would do nothing. I thought my house was strong. Until a few years later, I had an accident that left me bedridden, and he wasn't working for them anymore. I noticed he was distant, and I decided to check his phone. We share everything. So my password. I found he was sitting on me. Apple, I was at my lowest. It broke me because I trusted him. Takachaka counseling and started attending church. After that, things felt calm and going in a positive direction. We moved to a better location too. I helped him get his paperwork kutachage ubasa. This is where the problem is. Sorry, I have to skip Rakawanda and get to the point. We've been together for 8 years now, and I'm the breadwinner. Munaka wana basa hare healing, but he's not able to assist with financial needs. Emumba. Paul, I found out he hides a lot of things away from me. Apo inini everything really open. He recently cheated with his ex from his hometown. The woman is married. When I found out, I called the husband to inform him what she was doing with my husband. Was I wrong? My husband begged me not to, but I was in pain. Vakadzi hatinyari. She called me achindituka kuti I'm breaking her home. Apa she was the one who broke into mine. Now her husband is trying to have a relationship neni. He calls me all the time. I blocked him. I made a promise to God, so cheating hangu, I can't. I forgive him, but I don't trust him. He has secrets at every corner. When I want to help him fix his business, anotama, or he just agrees, he doesn't do Tata Orana. I've tried looking for help from his family, but they don't like me. They rather have an educated Makoti than inina hangu, wekuruwa matisha nereken. I told his mom recently, kuti we are facing challenges, she advised me to leave. I love Munu Uyu, and I want to build for our kids. I say I don't know the person that I'm living with. I discover new secrets every day. I just got mwana. Apa his mom won't assist kusara ne mwana. So that ndende okubasa. Saka how do I work? I can't afford kuwana maid right now. Please advise a sister out. Is it a sin to love or ndindiri kutamba? Ndoka. Right. Ndikuona kuti murume uyu kwa dambudziko ripo ndekuti when he was not working, you became the breadwinner. So right now, he doesn't even see the need of helping. I know relax, suppose I know so you can do it and you go to work. Doche kutanga chechi tu makaudza mama wakati musiye imkati aiwa zvanika si baba wana wangu. But now how do you deal with such a person apano cheater? Ramatara kuti he has secrets in every corner. How do you deal with him? You also went on and told the husband of the woman aichitwa naye. The husband wacho naisende kuti atsiure mukadzi wake. Auda kutodana naye. Panyika pane vanhu vakaipa fani. Vanhu vasingaoni kuti chichivi ichi. Vanoda kutokupinzawo muchivi. What I can say is this is a very complicated nyaya.
What I can say is, panyema bills, maybe you need to start discussing kuti toita say, because you cannot be paying fees. And adi kusara nemwana. Kana kuti imoti saraka nemwana iya chance yake kwenda kubasa. Number one. Number two, your business, like since he doesn't take your advice, why even waste your time advising him? Leave him. We have met before, and I know you, and I know the way you work. You work very hard. Continue working very hard. I know, like you said, you told yourself, I will not be poor. And that's what you are doing. You work very hard. Saka ndokumbira kuti uyu murume wako he needs tough love ndo chandiri kutaura. Pane vamwe vanhu vasingadzidzi nekungotaura nakuti apa baba mwana muri kukonewa dei madai. Vanoda tough love. Ngorega yobhadhara rent. Magetsi adzimiwe agare mhuri mamboonao kuti kuita responsible zvinhu zvinofamba sei. Handizivi kuti vamwe munofunge, and I'm so sorry about the abuse that you went through also. Right. Tisati tapinda munyaya inotevera, and I've just realized that you guys, if I post the second episode, you don't come. So regai titaure pane nyaya. I am not okay today. Today is not a good day. Ndareceive news dzanditsemura moyo wangu makuseni kuti ndazongosara ndouya because nezuro handina kuuya, asi moyo wangu kani. Right. Regai tione pane nyaya ndakazvitumira iri apa. Pane GoFundMe iri pano apa yaCaroline Chimanikire. She's such a beautiful lady. It was organized by Litando Makoni. Hanzi vari ku-UK. I want to share a fundraiser for Caroline Chimanikire, who was a beloved mother, sister, and friend. The funds will help her cover funeral preparation and future events like the burial. Even if you can't donate, sharing this can help reach someone who might be able to support during this difficult time. And just see GoFundMe link yacho namusasi. Vari ku-UK, vakaita complication, vakaenda kunobviswa magallstone, but zvinozofamba zvakanaka. Vana vakasara ku-UK, ivo vanga vaenda kuKenya kunorapiwa, ndobva vashayikira ikoko. Saka ndiri kungoti ngatibatsirei nepatinokwanisa. What you can do is even post it on your status so that it can reach where it's supposed to reach. It's very unfortunately, nezuro ndaitaura natalent wekudiaspora insurance achiti akanditi hi Glory, ndikati Talent, I was actually thinking about you when I saw this post yeGoFundMe. Sema Zimbabweans work as if you're going to be here for the next 100 years. Kushanda ndinoza omwe mukoma vaiti vashande nekuti Jesu unouya zvekwa nyika yakuguma zvino vanoshandirei. Shanda as if Jesu asikuya. Shanda as if the end will never come. You understand me? Nyika ifi yakaguma, shanda saizvozvo uchiplanira vana vako. But also live your life as if it will end tomorrow. And it pane mama decision ekuti you need them as if you life ichaguma mangwana, kana tikaguma mangwana toita sei. Kadzirisa relationship yako na Mwari. Should anything happen to you tomorrow? Number one. Number two, ivaiwo nemapolice. I know kuti most people would say, yeah, this page rinobhuwa ndere diaspora, ungotaura zvine diaspora insurance. And when I went to the funeral neSunday, ndaitira naIvranda, achiti Ivranda, I actually stopped sharing about diaspora insurance and all, because vanhu vanoti, hey, unotaura izvozvo every day, page iro ndeye diaspora tako unsubscribe. But the reality is people are dying every day. And the most painful thing is that person who die for you ndiye anokufira iwewe. Agokufira kana afa iwe ugotanga kutsvaka ma5 pounds, 10 pounds kusonekwana 5,000 pounds. What if just paying 20 pounds pamwedzi? 20, just 20 kana 6 pounds. Kana utori 1 kana uri under 30. Unobhadhara 6 pounds, just 6 pounds. Kana wadaro woudzawo mama, Teddy vari kumusha kuti ndo police number yangu should anything happen. Not because you are dying tomorrow. I remember a cousin of ours akatanga kuposta one day pa TikTok kuti kana ndikafa mundi cremate muzodai. Tikati ko zvaita sei? No, we don't talk about death. I'm just talking. But I'm just saying kuti we need to be organized. Ngative vanhu vari organized. Zvinorwadza kuti vana vanenge vasara vanoshandepi vana. Taufanira kuti tichite maGoFundMe. Kuvanhu vari ku-UK ndokumbirawo chasiya link iri pasasi. Kana muri kudiaspora, I know kuti we are not dying tomorrow. Tomorrow is not in our hands, unfortunately. If only you knew what happened to me today. Nasima kusenda naye.
I've been heartbroken because I did not see this coming at all. Chakudza yangu mangwana, but nasi zvinorwadza. All right. And I'm going to, this entire August, I'm going to be talking about diaspora insurance. Tora insurance yeku diaspora. Because vana mama izvezvi vanopedza 1 month vakamirira munhu. Ende kazhinji kachona imagine. Chinoitika ndechekuti iwe uri kuona video inoi haufi. Asi kuti ndiwe uchatanga uchagofa ndimi. Zve zvatarisana newe. Saka ndiri kuti for us to avoid these things, ingoivhura account. Because zvinhu unofigwa ungotangira papo. Vari kuno kuSouth Africa. Fonirai ivhuranda anoshanda kunyaradzo mupiwe mapolisi zvekuti tite mudeme kuti munhu aigwa zvina kunaka. And you least expect in this case yemwana nobody saw this coming. Right, ngapinde muyani weti hi Auntie Glory ndine testimony yandinayo most of the time pandiri kuteerera ma confessions from your channel. Ndikuona vanhu vazhinji vachitaura kuti Mwari haapo hapinduri. But I want to encourage someone ari in a situation yekuti anoti Mwari havapo havapinduri. Muupenyu nothing beats prayer. Mwari vanonzwa munamato. Problem is we want God kuti vashande netime yedu. We don't allow him kuti ashande netime yake. We pray today and sometimes ukuda kuti Mwari vapindure that same day. Yet Mwari vanenge vachiera scale kuti vaone kuti uri munhu akaita sei. So nyaya yangu is I got pregnant in 2024. It was my second pregnancy. Upon realizing kuti ndine nhumbu, ndobva ndaenda kuscan very early to one of the local clinics kwandogara because I've had some complications previously. So I had to, as early as 14 weeks, ndaenda ndakaudzwa kuti there are some complications that require further investigations. I got referred to a middle hospital ndikaudzwa about 7 macomplication hangane mwana ainzi ane Down syndrome, ane heart problem, shinzi heart yake ine mvura, pakataura zvakawanda, and the major thing was fluid inogara mwana ishoma. At that early stage it was vital in the formation yemaparts emwana. In my case zvaitonzi ma-survival chances emwana ye are very slim, and achanga ari very slim mwana wacho because mvura iyoyo was very little than inodiwa at that time. I was devastated panguva iyoyo. The only option was to terminate the pregnancy. Then I told him kuti I'm not convinced, ndipe mamwe ma options. I then got referred to a bigger hospital ndikaenda for counseling. Shinzi mwana wangu ararame. The fact yekuti I always prayed for a baby girl and Mwari vakundipa then zvakunzi ararame. I then requested for a CVS test yekuti azomeka sure kuti mwana ane Down syndrome. I did the test and my results aizouya after Christmas that same year. So ndakabva ndanzi my chances ekuita miscarriage ari high after ndaita that test. Every day I could hold my belly and speak to my unborn child and declare kuti pasawane zvinoitika pamwana nekuti ndakanga ndamunamatira mwana iyeye. And it's true, mashoko ane simba. Ndaitaura ndichiti mwana iwewe hausi kuzobuda mudumbu mangu 9 months dzisati dzakwana. Yes, doctor said there are reports, but God had the final report. I could pray like a crazy person every day and relate to Hannah's prayer. Ndaizviudza kuti mwana wangu ndichamubata ari normal, ari mupenyu, asina kuremara. Ndakabva ndaramba kuti vandibvise nhumbu iya, but madoctors ekuno aitofunga kuti handina kukwana, kuti ndaudzwa nemaspecialist vanoziva basa ravo, but ndaramba. So ndaiti ndikaenda kucheck up after every 2 weeks ndichiitwa scan, vakanga vakundineglecta kuti uyu takapedza naye kudhara. Then my results came ari negative, mwana hana Down syndrome, but still scan yaiti mwana ane Down syndrome. Saka madoctors akapedzera ati pamwe mwana ane certain disease inoda kuzova diagnosed zvaro. I prayed kuna Mwari and God answered my prayer. Musi wandakabara mwana wangu ndakaendeswa kutheater and I was surrounded by 15 specialists because everyone was curious kuti chii chaizvo chaizoitika pamwana uyu. So my case was overwhelming. Imagine wakaunganirwa nevanhu, but ndainamata kuna Mwari, ndaive nefaith yekuti mwana uyu nchamubata. Mwana wangu akazvarwa mutheater. Achingobuda mudumbu pakanga pane vakadzi nevarume vechixhosa. They screamed kuti mwana anga akanaka. Ndakashamisika kuti vati mwana akanaka sei nezvavaitaura. Ndakabva ndapiwa mwana wangu. She was so beautiful on the day she was born, and she's still beautiful. Mwana wangu akabva amanyiswa kuiswa muincubator because they thought kuti anga asingagoni kufema.
She was tested everything, akaitwa full body scan, hakuna kuwanikwa any problem. I have my reports from day one escan nezvakanyorwa pascan. Ndakabuda mwana iyeye akaita. It's totally different. Saka ndoda kuti Mwari variko vanonzwa minyengetero, tikavanamata nemwoyo inorevesa, tisingavaratidzi kuti tiri matsotsi, God will surely answer. I know kuti this is a prayer. Okay, this is a prayer answered, and I know most women can relate. Pavataura nyaya yekuti mwana anga asimo mafluids and mwana aizozvarwa ari slave. Thank you for telling us that God is there. Mwari variko kudenga vanonzwa. Just that tinoda ma-instant. Tajaira ma-instant. Nesuro ndakaenda kunoita facial treatment. Advert yacho yaitotaura kuti ukapinda after treatment unotobuda kuti 10 years yanga. Saka I was expecting to see my 20-year-old. But ndakatokubuda ndiri the same. Unozvaona, that's how, you know, how much we expect usually instant. Ndakandapedza svika aiwa, it will take a week because right now tabaya skinny like a layer iri pazasi kuti activate collagen. So you start seeing differences in about a week's time. Saka ndozvinoitika muupenyu. Nyaya dziripo dzakawandisa dzakanyorwa. Musoro wangu urwadza because I've been crying since morning because zvaitika zvachona zvinorwadza. Like, I don't want to talk about it at the moment, but I'll tell you tomorrow. But it's life and death situation, right? Rigaitingo posta video, you know, ndinokutenda nekona kuchilongo kwamaita. Tichadzoka zvakare muzuva ramangwana nenyaya dzenyu. Mwari akuitire zvakanaka. Mangwana Wednesday tichishandisa link. I think I also have to pay for that soon. Yatingoshandisa Zoom yatajaira inobhadhara. Oh, before we go, we managed to raise $300 panyaya yemwana ari kuda kuenda kuchikoro. Ndatumirwa ticket. Rega nditarise ticket. Atumira ticket. Is very... Let's see. I'm not okay now, so. So atumira ticket. Where's the ticket? The ticket handizokuratidzezve. Iro, mwana wedu ari kuenda kuchikoro kani. 5 August. Atumira ticket rake akati totenda Mwari. Saka ndangotiwo kana wasvika unongozotitumira picture kuti uratidze vana mai vako kuti waenda. Atumira saka nhasi I was supposed to travel to Harare. He was supposed to travel to Harare on Sunday, but vazosvika vakasumuka nezuro Monday vasvika kuma 4 AM. Saka asaina zvoda kusainiwa. Tomorrow is the departure day. Kuna namama vese vakatumira mari, tinokutendai. Of course mari yedu yanga yakanzi anofanirwa kuti afambe $500, but we managed to raise 300. Pana mama vakatumira about 500 rand kunoko. Vakabva vatsvaga futi mweekokeshi zvikarega timutumire $30 kusibaba unosonoti moyo wekubereka. Then tina mama vakatumira mari yavakatumira. Rikati vedu weka maita basa tangosarigwa nekuti mari yedu ikwane shoma kuti ite $300. Vakabvunzwa apa I think vari kuAustralia. Vakabvunzwa kuti imari yasara. Ndobva ndavaudza vakachirega nditumire, ndobva vatumira. Mari yedu ndobva yasvika 300. At least mwana akwanise kuwanawo 300. We needed 500. Today is the last day. Anditi achiri kuno kusa. Ari kukwira mangwana mane. Rorega toto ari kukwira mangwana nguva. Ari kukwira na 3 mangwana. Saka basically we still have today and tomorrow. Kuti anogona enda mukuru unotsvaka ukanda kuri kuti mune £10 wo, £20 wo ekublessa mwana wedu kuti ange ane zvakakwana. Kuchikoro sezvo ari kunotanga chikoro ende kunyika kwaari kuenda kunoryiwa zvinhu zvinovava. Saka achaita challenge yechikafu plus kodiwa makombiyuta nezvimwe zvinhu zvema-assignment zvizvi. Scholarship yabhadhara zvese. Asi mwana anga achingodawo mari. Saka tinokutendai kuna mama vose vakatumira. I know kuti we are living in times are hard economically and all, but you still find in your heart kuti mutirega itibvisewo pashoma patinapo titumire mwana agone kuenda kuchikoro. Mwari vakuitirei zvakanaka. So over the past years we've been sending vana kuchikoro. Personally, I sent this other boy from Form 2 to Form 4 to school, and I made sure kuti he had everything. Mabook, boots, uniform, tag, zvese zvaidiwa. Fees yabhadharwa.
aenda kuchikora nezvakakwana. Asi I think vana vedu, they don't understand kuti, they don't look at their situation. Kuti azvitaza kuti inini handina vabereki, inini, who is this person who's paying my fees? Vana vedu unfortunately havazivi kuti vari kuitigwa nyasha, vari kunzwigwawo tsitsi. Aenda kuchikoro kwekwe aiwa vanhu life yanga iri soft kuboarding, munhu ndokukanganwa zvavenga kuchikoro, munhu ndokufoira. You know, I also have children this side. I also have my personal goals. So pane ndichibvisa mari yekuti uende kuboarding full time, it's not like I have a lot of money, but kuto sacrifice. I think I told you at some point I had to sell my camera because mwananga asina school fees. But because I'm invested in this, I've been there. Ndakasvika pakuti I wish I had a sister who would pay my fees. I dropped out of school so many times, so I know how it feels like. I would sacrifice my everything for mwana kuti aende kuchikoro, but mwana akafoira. So I'm saying, but I played my part, God knows. But so what I'm saying is, in most cases, when you pay fees for vana vanobva vaita, vanokangama, votorara. Kana varara havachazivi kuti chii chiri kuitika. But one thing about Blessing, pose pamakamuendesa kuchikoro, akatumira mari dzake last semester, madistinction oga oga. And I know kuti paari kuenda kuchikoro, he's going to make you proud. Atumira message nasi ati boss papa achidiwa garden anosaina, so tatsvaga munhu anosaina. Unoziva mwana anenge asina mubereki, so atsvaga akati dash is now signing the forms kuboardroom. Thank you so much for making this possible. Our son is going to school, and I know he's going to make all of us proud. It's going to be worth it. That's one thing that I know. Anogona chikoro and achanopasa. And when you take a child to school, you have changed the whole generation. Ngadai Mwari akuitirai zvakanaka. Ndichadzama kudzoka mangwana, but this week it's a difficult week for me because I've lost someone who was so... Yeah.